Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos, and enjoy. Ndipo mana panenge yanda nayo nyaya isingafadza, nyaya inosiririsa. Saka if you are new here, don't forget to subscribe to my channel. It's Bombshell Television. You are all welcome. Kana uri returning subscriber, uchiziva kuti wakasubscribe panapa uri one of the 1.8 subscribers varipo vari kuverengwa zvamanje manje aiwa uri kupisa ndimi mune yese. Saka nyaya yanda nayo ndisinganyanya kupedza nguva ndeya Jedza when is a boom films ari kunzi iye pane zvakaitika kwaari satanyatsoziva zvikuitika ndezvekuti taedza kubata vakomana but vakomana vacho vese havasi kudaira mafoni. Saka nyaya umbo hwandinahwo uyu paBombshell Television ndewe picture iro ramukuona apo iro. Picture iro harinambondifadza ndoraita kuti ndiuye panapa ndichirase ndichitaura nemi nyaya iyi yakanzi rest in peace Jedza. Saka hatisi kuziva kuti imovie here ende kana riri movie, what kind of movie is that rekuti unoti rest in peace kumunhu mupenyu. Saka pakaipa guys. Pane rimwe video futi ndisandaenda randoda kuratidzai futi rekuti randoda kuti muone. Pakaipa guys. Handisi kuziva kuti Jedza atisiye here family ichireka kwana here naisa boom kana kutoti pane zvaitika. Nowadays hameno zviri kungoitika, so unozongonzwa kumwe munhu akakatosimba simba kuti aita se atisiya. Saka hatisi kunyatsoziva, but by the end of this day or the beginning of tomorrow tiitane answer takuziva kuti chii chakaitika chaizvo kuna Jedza. Saka pane video randoda kukuratidzai. Video randoda kukuratidzai ndeiro. Na pakaipa man ndosichaziva tinayo. Right, ndofunga mariona video raJedza pavari kutonzi rest in peace. Mapictures akatonamirwa pamota patori necoffin guys. Handisi kunyatsoziva kuti chii chikuitika chaizvo. Zvinoona ngezvitori zvechokwadi kuti mukomana atisiya, but hey, kana zvakadaro pakangoma pakaipa. Saka don't forget to subscribe to my channel for more videos and matrendings ese anenge achiita se anenge tichimwaya kuti usasare. Don't forget to subscribe.